Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvekare ndine nyaya panapa. I'm very disappointed nezvinhu zvandiri kuona panapa. Botswana neZimbabwe hatichanyatsonzwisisa kuti kadhiri kapi kari kurohwa ikoko, because inini ndine zvinhu zvandanotisa zvatadza kunotiswa nevanhu vakawanda, but ndini munhu atanga kuzvinotisa. Ndiri kuona President Emmerson Mnangagwa vakaenda ikoko, vakaenda nemwana wavo mukomana, that guy uyu akapfeka maglass uyu, this guy. Vakaenda naye ikoko, ende mukuona mamiriro akatoita ndechibodyguard. I don't know kuti a part of the security kana kuti havachisina vamwe vanhu vanonyatsogona vagadha. In terms of employment chaichai, job creation, kutongopawo vana vamwe basa, variko vakawanda vanoswera vari kugym, vari kuchinchi. I think vamwe vacho vari trained enough kuti vange vachienda ikoko, but maybe it's one of those things zvinenge zvichitaurwa zvekunzi panenge pane zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndo zvandiri kutaura kuti Zimbabwe neBotswana hatichanyatsonzwisisa kuti madhiri api ari kunyatsoitwa, because pane zvimwe zvokuzoshamisika ka pakunzi mafamily enterprise kana kuti madhiridhiri emhuri anenge achiitika ikoko. So ndo nyaya yandiri kusangana nayo pano. Zvandinoda kuita panapa, da kusiyirai this audio muchiteerera. Pane zvimwe zvinhuwo zviri kutaurwawo muaudio iyi zvisinei nezvakanyanyanyanya sterek, but chandoda kukuudzai ndechekuti inini handina chekuita nezvinhu zviri kutaurwa muaudio iyoyo. It's one of maaudios ari kungosendwawo nevanhu panhamba dzandakaisa panapa, maaudios ari kungokandwa nemunhu wese ada ada anenge achingotaurawo zvinhu zvaari kufila. So it's most important kuti mugare malika this video, muchiteerera audio in peace, mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Ah, tinotenda, tinotenda mukoma Jeff Judah Usana vakationesa chokwadi kuti tiri kushungurudzwa Zimbabwe. Mutemo wakaiswa bva pakutanga hondo ichinzi 1980 yacho iyoyo. Mugabe wacho mukamutarisa haasi muZimbabwe, nemai vacho ndivo vanga vari muZimbabwe. Vazhinji vaitora mitupo vachingoti ana Gushungo, vanani, mitupo isiri yekupi, isiri yavo yemuno munyika, zvongonzi ndivana Gushungo, ndivana Matemai, he ndivana Dhewa, vari manyasarande nemabumbwa nemazita aya amanga muchitaura, vamwe vacho amaitaura. Ndo nyaya yekuti vakazviona kuti kunyika kwavo kuMalawi uko hakuna chiriko, hakuna chinobuda ukoko. Climate yavo yakadzikira. Mukatarisa zvicherwa, Malawi haina chunhu, kana Zambia yacho haina chunhu. Vakawanda vese vari mumo, three quarters dziri muZANU PF macho mumumu maforeigners, ndo vatiuraya nyika yedu ava, vachitora zvinhu vachiluta nyika iyi. Tine zvicherwa zvakawandisa, makambani akawanda zvechokwadi akavhara kuZimbabwe, zvekuti kutaura kuno kuti ngadai tiri pamwe. So vari kurambira pachigaro noda kuti vada kuluta chavanogona kuuraya, ende havana chavanoronga chinobudirira. Anenge amutsa musoro ndo vazhinji vacho vari kungourayiwa avava muri kuona manje. Saka izvozvo tiri kudzidza, ngatimukei maZimbabweans. Izvozvi Mashona Madhevere aitofunga kuti Mashona ndaakauraya paGukurahundi, ndaakauraya Mandevere, yeti mabumbwa neManyasarandi. Saka izvozvo kumashure tichiri kurangarira vaprofita vamwe vaitotaura kuti ah, ndaona kwaita hondo kuZimbabwe yekuti maforeigner endai kwenyu. Saka ndo nhau yacho. Ngatishingei maZimbabweans, ngatishingei kuitira new generation yevana vedu vamangwana ava vava. Hazvinakidze izvi kugara tiri musango vazhinji vedu apa papapa. Munoona zvinosiririsa sei? Zimbabwe yanga yakanaka stereki. Saka ivo zvinezvi vaiparadza from bad to worse. Maona mai, tiri kudzidza, tiri kudzidza. Mukazvitarisa kazhinji kazhinji, mukatarisa kunenzi kune n'anga, maprofita, vamwe vaya vanoita zvekubata bata, zvekuromba, zvimwe zvine mbiri nemashura mashura izvi, vari kuzvitora kun'anga dzekuMalawi nen'anga dzavo dzekuMalawi. Ndo vakakonzera madziteteguru edu vamwe vana vanasekuru edu vamwe vairomba mishonga yekuti vanhu vanogara nenyoka mumamisha, mhuri dzakawanda makona mana enyika yeZimbabwe. Mukatarisa urombwa wega wega, muri kuona vana vamwe vachikuzisa, vazhinji vanga vasingagazive kuti kuogarwa nemubobobo, kugara nemibobobo shuwa shuwa, kugara nezvikwambo zvakasiyana siyana, kugara nenyoka dzichisvipa mari. Izvozvo ndo zvakatangira. Ukatarisa chinoita kuti maZimbabwe tichabatane, zvinotangira mudzimhuri dzedu. Mukatarisa vazhinji haatowirirana kuti nhinga akaromba, nhinga akarombera, kusada kuti mumwe aite zvakanaka. Izvozvo vachinotora mishonga kune n'anga dzekuMalawi idzi nedzekuZambia ukoko. Vanova ndivo vanotaura machewa, vanotaura chichewa ava. Vanhu ivava ava mukavatarisa vazhinji vedu ivava ava vazhinji vainotora wanzo kun'anga yakati inonzi inoziva mishonga ndo vazhinji vacho vechichewa vanoziva mishonga zvisingaite. Maona manje kuti kana munhu akaita mhosva inengei kunzi unogara unoita mhosva inengei kana pakaita sehaasungwe kana akasvika kana nepabasa chaiva chityiwa kunzi tora mushonga wekuti utyiwe pabasa achityiwa zvisingaite. Ndo chikonzero chiri kuita kuti maZimbabwe kazhinji kacho mukazvitarisa izvozvo izvozvo ngatipafunde ipapa asi zvinoda Mwari vazhinji vedu zvinotoda Mwari tinamate Mwari vatitungamirire tichitaura tichinamata zvakare muri kuona manje ndokuti tikunde hondo iyoyo nokuti ei asi nguva yaMwari yakunosvika maZimbabwe ngatidi ngatishingei ngatishingei.